Nhasika mhuri yeZimbabwe tiri kukupai chikamu chekupedzesera tiri munzvimbo ino yepfunyanguo kuMount Darwin apo pane mhuri isina kubatana zvachose asi pari zvino vati ngatitsvagei kasekuru vanotibatsira kuti zvinhu zvedu zvinge zvichiendeka. E, muchikamu chatakakupai chekupedzisira mudzimu wemusha wanga wabata nhasi unoka tiri kukupai mudzimu uyu uchinonga uchinongedza varoyi vese vemusha sekuru vakazvigarira havo rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Sekuru pamusoroi mapira amweya ndatengedwa nachikarango chache yamweya tinagumana mudanyi tangwa dzobzi nakazi namunawa ausaya kuloda pakapena kulola Thangwe rache nchanyi? Vuto rache mweyo makamaka nchiyani? Tasaya kudziwa mutu agwera. Mukange mavhovha toda kukuonanyi mazwa. Kana mafa da kuonai. Ndakureketai mukati mwebango muno mune tukana ngati muri kushereketa mazwa. Mune vakadzi vakuita sakarurama. Tiri kubatana nawo. Ndikurekesa pano chisero chazvino kudimirwa apo munobaoniwa. Anokudimira chisero apo bani. Eh. Hanzi akakudimira chisero apo. Chisero apo Ameno panga pane chisero ndepapi? Amunofamba napa apo bani. Apo bani apa. Bani anokudimira chisero. Pamusoro sekuru. Kocha Thangwera chani chagona nkhira pompali pansewu pale thangwera chiyani thangwe bzatidabwisa ife pano takafika pano. Bani anokudimira apo. Hanzi ndiani akakwidibira chisero apo? Tikudziwa lini munthu uzambo ndimwepo. Bani akalanga. Bani anokudimira chisero. Ndosaka mauya kasi kuti zvinhu zvacho zvibudewo pachena. Ramangwana akaenda kubango kwenyu koreketa kuti hutsa ndinonanga uno. Manje. Zvidaba. Sahwira. Ndobasa rako. Aiwa tinotenda. Pana kubvunzira. Pana kubvunzira vabvunza. Kana kune apo vabvunza. Pane vane mubvunzo here? Anonditara ndikulingitsa bowa. Nguva yakaiswa matombo iyi. Vanzi pane guva rakaboorwa. Ndokuziva kuti ndiani asekuru. Ndiani akaboora pa. Hameno kasekuru zvamauya tinyepei kuti ndiani. Endai zviitirei. Pamusoro yasekuru. Takafamba sekuru. Zvese vavhovha pano rinova raisutsumara kokoko vaiti heri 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 nandi maida kuika kubango kwarenoko kwamunosha maisa kubango kwarenoko vana vanomukaranga mubodzi nomurumbwana Zvanoenda usiku siku zvikama zvega zvega izvi zvaenda kutsvaka nyika yoku. Ah. Hapana chatikuziva sekuru. Matotiudzawo. Ndakunyepai kare. Muri kupedzwa nanatsano venyu. Hanti kupedzwa nana baba vedu. Anatsano venyu ndaita baba vanogarira machena. Anatsano venyu. Manzazondareketa. Shona hombe. Baba vedu. Ishona hombe. Haina kunzi nhengi. Asi ishona hombe. Musa chikongo chiri apa apa pandinosusumara apa chikaramba chiri muno chinotifumuka andi Chokwadi asekuru ichocho. Kare kare awe mumezuno kakaranga kako waizisebe zvanga uchithetwa kwaungangodororaku handina kunyepa ukazosvika pakuita musana kuti mbana kuita izvozvo ndinoda kunyepa hana bere vega kozvino munotsvaka chajanyemba matsima muchaona nemarukwana mari mari yenyu muri kuona nyemba dziri kudyiwa zvamari mazvinyemba munodziziva nanhasi muri kuona tumazondo turi kunotakanya apa tuzondo tamuri kuona hamutoziva kuti notomhenemene dzomusango munobvunza dzajanyemba matsima muchaona tiniko mubango muno. Mazwa mubango muno. Padyiwa nyemba mukuona mazondo. Mazondo acho rinongova ndiye nguruve kana kuti mhembwe obvunza chadya nyemba chii mazondo. Mubango muno. Mwedzi ndosedzeswa muno. Mumwe ndinobhokokoko. Vauya vava. Mazwa. Vauya vamunoridza zvinhu. Hanzi mushonga washandiswa muno mumwe wacho wakabva kuzvigure. Mara. Saka muchipera. Kuti mudeneo pachipfupi kana kureketa nechikomo chavo kuti emi ndimi mudokora kare tinyepei hamufembere muchipfupi mani. Zvinokonzereswa naizvozvo asekuru vanotanga wasima besaniso kuti tisawirirane kuti wawane mafambiro avo akanaka. Mumwe nomwe oita zvake pasina kubatana kuti tisaone. Nadziva riri karangana ndareketa iri renda pachipfupi iri ndirikuona pane nhumba iyi inovhariwa iyoyo ine chini kwai nawe zvitumbu zvomubaba zviri boni zvomubaba wako zvitumbi zvebaba vangu Zvitumba zvemukwasha wenyu. Zviri boni. Munobvunza utenda hwaanoziva munhu wese. Kubvunza vanenge vachida kuti mutseke. Anozviziva homwe yacho inozviziva. Kana ivasekuru anotozviziva kwatinotangira. Zvokutiwo isu takaita vatete. Hatina kusimba. Ndemvira mviro yemhanza ndiko. Waona? Ana baba venyu kana chinzi ana baba venyu it's an umbrella word. Oh, sorry. Shoko hombe rakafukidzira kuti vana baba venyu. Ukaranga tinoneketerwa iwe wewe. Ava ndo vakaranga vako. Mazwa? Zvitumba zvako zvaunosiya pano vakareva ndo vakaranga vako. Kwese kwaunoenda teedzana nawo. Ndizvozvo. Mazwa? Vamwe vanoona mukorokoro kwatota. Apa hauna mutaka. Asekuru ndoda kubvunzawo ipapo. Because zvitumba takanzi zvitumba zvakauya kotorwa zvakaenda. Chipwada. Hanzi kunyepa. Ndakambotaura. Zvakatohwa tushoma zvimwe zvasara. Tanga manzwa. Inini nomunin'ina wangu asati afa tsanga dzawo. Mavhura asati afa. Pane chimwe chandaona chiri kuringisa chinoda ichi. Chamunoisa mbuto dzenyu makarima umu. Mati zvichiriko. Mati zvichiriko. Muchine chechisana muchishanu ichi. Zvino zvachinoita. Zvinowana zvachene. Chinoda ichi chokuti Gona. Zvamunotora izvi zvichipakira makare. Chimamonaki. Chiturangi. Eh, ha, chisimbi. Chiturangi. Nachi. Eh. Kuchirikitsaka ichocho. Chiripo. Zviriko. Anacho. Chiturangi chiro chihombe hombe Breki chino zvimukato masaidi. Apapopo. Kuringitsa. Ano kadandari. Kande kuringitsa apa kadandari aka. Hakana kusimira. Kadandari kaka. Kano kaifanira kunge kachida kubango kwakene. Ndiko karingitsako kali apawa. Kadandari mokasiya. Kadandari kenyaka. Kabhasikoro. Bhasikoro. Chikwaro. Bhasikoro. Hanzi bhasikoro ririko harina kuenda. Oh, asi vaiti zvikaita zvese. Aiwa, inichedzerai. Haitai matare kana izawira. Vana vagutsikani. Nokuti vanga vachitoshura ka vana. Ndozvanga ndezvedambe. Aiwa, zvikutotaurwa ichokwadi. Nazvo zvekunyepa. Eh, chokwadi asipo. Ada kuti kuunza shuwa. Eh. Pamusoro wase ndabvunza. Ndabvunzawo. Sei musiri kuroora ndauzivawo. Mukana ndosaka tati vanhu Sabvunze zvimwe zvinhu zveshe zvinakidza. Nokuti izvo zvedu zviite. Saka Ndabvunza Mazwa, Kuzinzwa sekuru. iwe murumbwana unoreketa bvunza tsana wako nazimai rako wazwa. Hanzi bvunza baba namai. Vabvunzenyi kuti konsei ndisina ndisina Ndovabvunze ndopanotangira hasha ndikada kubvunza ndine ndichikaripiwa saka ndingatadzobvunzere kuna sekuru. Nechitokaripiwa. ndatobvunza tsana wako nazimai rako tumbura. Ah, chingomupai zano asekuru kuti mwana awane kuita awane Sekuru. mukaranga nekuti ari kutamburawo. Mwana ari kuchema ari kuti ndakabvunza ndakataura. Ndinosimudzirwa hasha. Ataure zvakanaka. Saka ari kudawo zambuko. Ndaureketera. Mambo nazimai ndorekerenyi ndokutadzanyi wazwa. Hanzi enda Waida unokumbira kukuisira ruregerero. zokutoka uyu. Nandi Hanzi enda unokumbira ruregerero kuna baba namai kuti ndakakanganisa. Hanzi waida kupisira baba ava. Ndizvo? Eh, ndizvo. ndandiripo. Hanzi Ah, vanga varipo. mamusipo. Hanzi saka chienda unokumbira ruregerero kuna baba namai kuti ndakatadza. Ndikapondiwa, Zviite zvakanaka. ndikamutsenda, ndisikudzimumusha mine ndikapondiwa. Handitoreba zvizhinji. Dai muri pwata pwata. Ndinosimba masimbiro andaita kare. Ndaikufumurai. Ndaikufumurai bodzi mubodzi. Notumwe tujeche tunobata papa. Tunobata papa. Tizive. Tipangidzane nezvakanaka. Sekuru vari kukumbira vada kuzivana. Hatinobata zvakuenowa. Hazvina kutanga uko. Asi zvinobatiwa anatsana venyu. Vakutumbura nyino vanobata zvizhinji papa. Autotojecha twaanobata hatina mutata uko. Asi pane umwe zvaanobata koko zvikuru zvaanopiwa natsano vache. Taurira sekuru. Tazviziva. Taurirei tizvizive. Hapana hondo kuzviziva chete asekuru kuti uyu ndiye Ukange ndaenda kwandiri kuenda kubako. Ndakuenda maziso dzoko dzoko kuchikomwe changu. Ndokureketa bako. Hanzi ndikange ndaenda mukusara muchasa homwe. Kakomwe akada kusimba ba. Eh. Maakutaura kuti iye uye iye uye. Ako iye uye handiti ndasekuru anenge vachitaura. Asekuru vanenge vaenda. Mutumbi hauna simba asi asekuru vane simba hamuna zvamunovaita. Asi homwe yacho munosara nayo teki teki. Izvozvo. Aiwa tichagadzira homwe kuti isimbe. Ndakanaka sahwira. Tichakugadzirai. Ndakucheka ina. Tupwere tutu. Tinogobekerana papa. Ah, eh takura. Eh tinomisha yedu. Muchigobekera papa. Waona tinokunyepa. Varumwana vakara. Tinoita ulibare. Chikoro chikupa chikunyepa nyinji zvinoitika. Yawe. Hamuna kakama kenyu kadozvocha. Zvimapfuta. Variko. Variko. Yeah. Eh. Zvinobva koni. Zviziva izvi kuti zvakakonziwa nei. Yeah. Rega ndikunyepenyi. Zimbuya rache uyu. Ndinochiwa nemoto. Mazwa. Katino. Unomuziva? Ndinoda kudzandura reketa. Zimbuya rache uyu. Ndinowaziva. Ayo kakaranga kapfupi pfupi. Ndinowaziva sekuru. Takagara navo. Yeah. Unomuziva Katino? Ndinomuziva reketa. Baba. Katino. Anopfa zvinhu. Munogara nawo. Anondati. Bana anopisira. Reketa bwino. Ani bana anopisira. Ita sekuru. Zvazukuru zvako wewe. Ndozvinopisira mumba. Unzi muroyi. Ukonoka. Ndinoziva sekuru. Nhasi chimhepo chocho makusindidzira vanhu. Manje. Unoita kana muchidida kana zvandira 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 ndinokunyepa izvi ndinokatobara. Ndozvisora kuru kakwa. Vana wedu vatikaberekawo isusu zvikutotinetsa sekuru. Vatikazvarawo isusu zvikutinetsa. Kana nokundopiwa nosendi nomukwasha. Hatisi zvekutidzidza. Mukange muda usunzumara semaindini babo wenu. Mukunyepa kuti apwedza uinini. Mukange mandinetsa ndokuphwanyirani chimukombe chinovava zvinorenyiko. Ndipindure nyika. Pera kufa. Zvinoreva kuti hamuna kana chamunogona kubata muupenyu. Gwara. Ini ndoda kubvunza vose. Ko inini chii chinenge chichiitikawo pafuma yandinenge ndichibata nezvese zvandinenge ndichibata kuti zvisvike zvichidzokera kumashure uyezve ndoda kuti ndivhenekewo ndionekwawo kuti chii chinenge chichikonzeresa matambudziko iwayo uyewo pfuma yanguwo inini yandinenge ndakabata ndichibatawo nemaoko angu yakachena here nekuti vazhinji vanodhauta nezvandinoita kana panepo pakasviba kana ndakaita zvandakaita kana ndakabata kana ndakadini zvibude pachena. Ndikuona zvakunoita nekunyepa kunyepa bedzi. Hanzi zvimwe zvizhinji ini handikuudzei. Sahwira wenyu wamadana ndiye anofanira kukuudzai. Ava vangotaura vachikuonesai zvirimo. Zvimukadaro asekuru manje mwanaka ano Waona kana kunoona kuti kunyepa. Noti ndinenge Ndichengeta kuda kunoti ndiri nado ndichibata zvino zvinaka nani. Nditi kana mutatu. Ndinotoona ureketa. Vanopiwa kumakombe. Ndinotenderwa kumasuzuma. Achecheka vakukunyepera rumwana. Katombowa nejisi nechikomwe chandinosusumala. Chatombowa nechikuru chandinosusumala. Zvichisidza kumakerengere ukoko. Zvikombo yacho. Zungumeziva. Chikungu chetoko. Unochiziva? Kachaita. kaka kasiiwa nedzimai rache kachigara nadzibambo rache kadzindikwana ndinodana mukuru chidora chikuru chikamudhokora nepurumukunju kusvika anasi zvinopurumuka apa ndinomitsa kuti tarira tarira une zvinhu yako zvinhu mazwa zvese zvamunoreketa kuti a zvandinobata zvinoita tini kuhodzai apa ka mukakuma mapedza izvozvo magarikwa Matonzidawo motokari dzekufamba nadzo nemashoko. Vamwe kana makuru aya makuru aya yamunoita zvinhu zvodera aya zvichiitisawo zvekuita vamwe Sunungura nepanya madzimapenya asunungura papa masunungurirwa baba ini zvikona ba vana ashandida chakaenda kwapangura ka Hanzi pane achine kutaura enda akuda kuenda kwachena. Hatichina tazadzwa sekuru tapererwa namashoko tatichibhubha asi tapererwa. Akavabotsa asi bari kuvhara nani? Izvozvo. Mari kani remo moto musina zvamunazvo. Ndinopenyi? Ishungu dzomouya sekuru dziri kuitika. Hapana zvatinoziva isu. Tikandozviputa puta. Ndati ungaenda kunyoro usina chokudzvangurisa. Eh, zvinoitika sekuru unogona kuti ndinoona mashizha ikoko. Murungu manetsa. Waona sahwira? Ini ndichibuda. Kurise mumwe sahwira wangu. Wazwa? Ndichitaurira nyepa. Zibambo rake rirapenywa. Kamezi. Waona kamezi? Ini kubuda kwandaita. Zvakabvisa sahwira avo andiburitsa. Ndichatsvaka zvekumupa ndichakupa ndega. Mazvinzwa here? Kwanzi nasekuru andidana kana musina zvokumupa ndichamupa ndega. Ndiri kureketa kuuya kwandinoita andozondibvisa kuti ndiuye ndioreketa madziva uyu ndauya pakanga pane zvaida kupiwa mani kuti waona waita waita mushando uyu ndakuda zvinhu zvangu nani ndinovaninotoikouya ndirerai zvenyu ndisashava ndega ndinoshava chiudzi aripoi chiudzi Chiudzi hapo ari kuHarare. ndiye anondiburitsa Kubhindura. ndinokupa mungava yacho hakuna vadzosera anobvisa ndamupa mungava yacho ndaita basa ani waiziona paye Eh, ndaizviona seu. vauya zvinyakusura zvichii vakareva hama dzinyu hama dzinyu dzihunza hame chikwambo Eh, ndizvozvo sekuru. vachichinja kachikwambo chinwa apamunopeya Kutadza kwavana sekuru. Vamwe havagone kutaura. Vaziva kuti chandiri kutaura chakanaka. hatundiziva papa bana anondiziva papa munoziva chikomo changu bana anondiziva ndinyepenyi mune zvigwanga endai mabvisa zvinyanga zvenyu izvozvo. Zvamuri kuita izvizvi izvi majeche iyayaya amukutumbura kumberi uko baba madzodzoni zvinyanga zvinyu izvi. Zvakanaka sahwira ndipo utushoma apa. Aiwa hazvizeri hazvizeri. Kana ndaenda unokakomekaii makanyepa chakati chokuputira iyi. Aiwa tinotenda tinotsvaka. Kana katsvaka chokuputira ndoda kuti aite mazuva mangani mashanu asi zvainyipi mazizwa. Aiwa nomuziva. Munogara chizvene chisina mwana mazizwa. Manzozi ndareketa. Mati munogara chizvene chisina mwana. Shona yakadzika. Zvokurevei? Kuzengana inini baba. Kugara mazai akaora. Baba. Anokanyamisasura nawe ndipo wakanyamisasura. Ndisati ndaenda kunonisa iwe ndikanyamisasura. Yechikuru. Ndikanyamisasura. Yechikuru. Ndisati ndaenda ndikanyamisasura. Maita tasanganisa kasekuru. Ndikanyamisasura. Mishonga yake ngabvise ini ndatodhiniwa nezvangano haa ndatodhiniwa haa ndikutaura chokwadi. Aiwa Haa ndatodhiniwa. Kenneth. Kenneth. Ndikutaura shuwa chiri. Kenneth. Kenneth. Ziva pane zvimwe zvinhu zvinenge Bvunza sekuru akupa strategy. Mapiwa zano. Wapiwa zano ita zvakati. Uda kutaura zvipi futi? Chete. Andiudzogara Tipedze kuti 2 hours Chandakatadza chiko nebadre. Chandakanyanya kutadza chini. Ndizvo ndichida kuziva. Kenneth. Kenneth. Anoda zvinhu zvirandeba. Kudhakwa ndikambomwa dore. Ndakukunyepanyi ukanga waenda kuti ndoda kutsvaka tsungo kupisirira anotanga waringisa hana yako izvikwara Unoti hauna hana hauzivi. saka vamwe vati ndamitiche zvakati ndadaro unoreketaba handakukunyepanyi chechipiri mukange Tinoriziva. Chimira uwo zvaukurayirwa. Ihwa zvaukurayirwa. Ndoita zviri mukati. Toripwanya. Ndotora zvomukati. Hana chaatonza. Chiputaputa sekuru. Notanga achitaura asi. Noti wokubvunza wakubvunza. Chiteerera nasekuru akuudze chi zvekuita. Unoziva kunoti kuberekesewa ichechirangwarengwa mitoko chino mufumu mubee pano ukaona zvinga icho chauya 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 unga hubere bera manyise chine potse potse musatsvaka gwere wanzwa nhaya yako waunofamba nawo Vanofamba nawo vapiwa munyama ngobere vangosvika ngonzi ichi ichi chauya. Zvaunoita zvireka kuti zvako wega wanzwa. Mukomana akaita against naakajade. Munaziva akajade? Akati Kenneth iwewe haufa ukaroora. Ndichinokuzvarova akajade kuti mwana waita sei kuti mwana wangu akatadza kuroora ndokukubvunzai. Akajade wacho tinoukama nawo. Ndizvo takajade wacho ndiwamai vangu. Ndara musataura zvisiri izvo. Kubata bata koko mazuva. Anze musabate bate uko. Siyanai nazvo. Yakunyeka Iwe nyarara. Ogone nyarara. Manzwa zvandareketa. Munaenzi enyu vavauya nai. Munzi vaenzi ndokureketa kwenyu. Apa mandandoreka vati popocho. Vega. Ndinyepenyi. Auya ndati popocho vega. Aiwa, sekuru. Aiwa. Auya nani? Takaronga kuti vauye. Ati wauya nani? Tisu tavatsvaga. Tisu tavatsvaga. Oh, zvino mubvunza mutsima mushauri. Ndati vanokwana vakubvunza ndati ndaunyepa tsana wako nadzimai wako. Vazanaineketaba. Zvamakubata-bata kumatambiro mayaona kuona. Varikuita mhosva manje batai vanhu vasiri ukama hwedu ngatizvizivire mumwoyo Tizvatipedzere zvedzinza redu tisane nezvevamwe vanhu. Ndikange ndati ndisahwira umu. Ziva muyambo. Muyambo. Ndinokumbirawo wendinokundipunzira munhu. Mangwana dzinzi mombe 15 zosungwa. Unoramba. Unayo. Zvino unobvunza zvinyi. Unadzo mombe. Kushaira kuti mbudzi kana imbudzi. Ndaguta ndakuenda. Aiwa tinotiita tawira. Tinotiita. Ndinodada zhowe zhowe mangwa. Asi mwana mwana. Ndinodada zhowe zhowe. Vakomana anzi handidi mheremhere kana ndaenda. Ukanga waita zvaunenge waita ndezvikurinditsa. Ukanga waenda kumakechemu. Kangawaenda mapurisa anzi handiteereko. Ndezvakoga. Rekai kuti handisi kuona ndikuone. Vangobvunza haa tanonokerwa netapunza. Ndokusunga. Inini mara ndokusunga. Uri mukoma uri hanzvadzi ndokusunga. Handizi mupurisa asi ndokusunga. Ndakaenda kunza. Ini basa kuvenyu manzwa. Kwete. Pambeso. Ne sekuru wenyu avazvituta tuta zvatukurwa zvino zvino sekuru wangu akapururu kapururu kamuziva. Wangu asekuru. Andanga ariponi. Apo akaenda nachimbuya. Ndinozivawo. Vanani vazivawo. Vese ava havazive. Kampururu ndochikaja. Kanda vanhu vatete sinati. Okumagetsi. Ndekandava. Ndimbuya ndematineta. Handegere pano kanokunyepei tiri vaviri maswa. Ya, musikobasisa ha mafara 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 ya mafara ndounoona. Ndiwo ndiri kumaka. Ndoita zvekuti kana atadzira ndinoenda musoro mukuru. Maswa. Vasara sekuru tisati maenda. Toda kubvunza sekuru sa tofambisa sei kuna asipo kuna vamwe vanhu vakarema rema asi pano sa toita sei? Maiti maita Ndosaka madanwa sekuru. Ndanyika kubango kwacho. Ndosaka muchiedza sekuru mutibatsire. Anita zvaanokona kangu. Zvakanaka sekuru. Zvakuchakaina, pane zvekutoda kureketa. Mwana rumbwana. Toneta. Nobva pano. Toungana mubaundi. Ndoenda konyapa ikoko. Ndonyapa apa. Nandi. Ndotora uchi. Ndoisa apa pano. Ndikakubvunzai kuti ndananyira pambani ano. Hapana. Ndinyepa ini. Hapana. Ko ndikakunyepa ini kuti ah bana ega aisa uchi uhu. Bana ndoti chii? Ndini. Gwara. Ai, ndakwena. Ai, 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 ai. Kuti zvatsanangurwa zvese zvanasekuru. Iniwo semaziviro angu ndakazvimirira. Ini ndoti hapana chawedzerwa kana kutapudza. Zviri mugwaro zvazviri ndizvo. Mumwe anoda kutaura itsigiro zvanzwa zvatsananguwa apa. Kana pane zvanyepewa toda ah, pakati apa ndaona vanenge vanyepawo papo. Kumwe kunyarara kunoratidza vakanyarara pamusoro kumwe kunyarara kunoratidza kuti ichokwadi. Kunyarara kunoratidza kuti vanhu ndizvo kana kuti hazvisi. Ende pakauya kana mudzimu wayo havatomboziva kuti wakataura uchiti kudii saka zvitori zvitsva kwavari pano Zvatsanangurwa kumudzimu kana kuchechi vamwe tinazvo tinazvo vazhinji takurira kuchechi ungashayo zviri zvitatu zvatsanangurwa nasekuru apa kuti aizvi ndikazviita izvi ndikazviita ndozvatikungoedza kubatsira Handiti wanga achitsanangura zvimwe muchidai. Pamusoro iyi handangotaurawo eh, apa mabvunziro akuitwa kuti pane kupokana here pakutaura here kuti kune wanga wanziwa nemushonga waye mune nharo here kuti hamuna chamakabata pakurondedzwa wakataurwa here pamwe chete kana pane vakutaura kuti hainini ndikunyepewa vagara vataura kuti inini handina mushonga wandakabata ndikunyeperewa exactly ndozvichenesa panguva kuti pachiri nenharo here ane nharo here kuti inini handina kubata mushonga wakaipa kana pasina kureva kuti toziva kuti makabata mushonga Takamirira anza kupindurwe tione kuti zvive zvatingafambidzana nazvo. Akabuda kuti zvinhu zvese zvakanaka. Takungomirira kunge wakasara. Because hapana chinombochisa kana ukabata ukabata. Vanhu watawa kunzi wane mushonga eh, hatisi tese kune watawa watawa wacho ndowati kubvunza kuti mune mune kupokana here vanombotanga vachiramba asi munhu wese ari muno mazogutsikana vanayo mushonga ichokwadi ah, ah. isu chatiri kuda yavo wadaire wega munhu anotolemewa mirai kunimisa aiwa ndo zvatikuramba izvozvo mirai kutimisa aiwa manje uyo ada kuti vanhu vanhu vavo vadaire pachezvavo kuti takabata kana kuti hatina ndofanira kuzvimisa ndozodikana cheta kunyarara kunoratidza kunzwisisa kuti ndizvo kana kuti aiwa vaanza t handiti panzi handiti panzi tadze kukumisa sekuru vanokuita kwavachaita. Akabata anooneka iye chete. Kana vanhu madzidza kuti panzi pane uchenjeri huripo mukati medzinza, handiti? Akabata anobuda yega, akarumba anobuda yega, handiti? Ini ndakanyarara nokuti ndikataurisa munoti aiwa, ndinotaurisa. Saka ini handisi pakutaura. Kana uchizoti ukabata uchiramba kutaura pafiyafiya, sekuru wataura munongodaira kuti ndakabata. Zvavari kutotaura izvozvo, zvavari kutotaura izvozvo ndozvatitamirira kuti zvionekwe, tamirira kuti zvionekwe. Pane munhu wekuti kubata iye iwe pane uchenjeri uchindozvatikuda. Isusu taakuenda kumafainal, tingaswere pano vamwe tinohope, hatina kurara, handiti? Taakuenda kumafainal, edha wakabata, edha hauna, tikupa sekuru vagadzire sezvazviri, zvozozvioneka nozviito kuti wakabata. Kana wazva kunanga uchaenda kuHarare uchivatsvaga, worasika wose marasikiro anga tichiita. Full stop. Enda hakuna nokuperekedza. Chete tatapera. Munhu hatirambe. Inini ndikatora nekusaziva, handiti? Obuda pachena sekuru kuchenyura chete. Aisi mhosva yonzanzi munhu anorohwa kana kuti kubvunziwa chete. Handidi kudaira, handidi kudaira. Kwabata mushonga, kwabata kutambudza nemushonga wacho wakutambudza. Daira kuti ndakabata, ndakabata chakati, mushonga chinhu chandakautorera, wozvichenesa. Hamanikidziwe. Sekuru varipo, hamuzioni chamuchanzvikuita chamuchatata vanhu. Ichi chikamu chapfuura ichi, tamirira kuti sekuru vachiita basa ravo. Ichi kama chisachapfuura. Aiwa. Vaita basa ravo, uchenjeri hwese hwekuberekesa hwechii huchabuda nokuda kwasekuru nebasa ravo ravakuita nezvavachaita, ndopachabuda uchenjeri hwese. Ndati wapei mukana sekuru wacho washande basa. Chete ndikutaura kuti kana wazozviwana waramba, uchaenda kuwatsvaga minoti, uchawatsvaga nomutoo upi kuti Iwe kana une uchenjeri kuti ukuberekesa vamwe, zvikubuda pauri. Haisi mhosva, ndakatora nekusaziva, handiti? Ndochokwadi. Vokuchenua, handiti? Ndochokwadi. Chete chete, hapana hondo. Apa hapana chiri kumbonetsa. Muri kuramba muchingotaura chidzokera chinwani ngapagadzirwe. Chete. Ko zvokuramba muchitaura taura sei? Handizvo, ngapagadzirwe zviperi zvekuti kwaizhinji izvi isu tikumirire maziva kuti chete. Izvo zvaanzi vanomaitora aya vachangoita. Imba tisingavhuriwe tuyepo, vane zvavachaita kuti tiende tivhuriwe kana tichitowa. Ngativhuriwe titowe. Taura vanoita kuberekesa turipo. Pamusoro, tipewo nzeve, handimauya kuzobatsirwa. Uchama kuti izvo zvachiko apedza rebasa rake wanodaira vanhu. Vasati. Orati kana aita basa racho aita kuti mugogutsikana kuti raita basa, hadi munoona nezvimabasa nezvito zvacho ani mabasa ako anokuteera ano zvavanoreva. Saka chamuri kunetsika siyanai nazvo. Kazhinji hasha hadzibatsiri. Kumbira ite vanhu vanohuna vakaberekwa nomunhu mache vanotsika nezviri zvinotofambira mune zvakanaka. Kana achinzi haazvigoni, achaita kuti hazvigoni. Kana akatotenzi haazvigona kuita zvefeki, ipatendida kuonana ipapo mazokutara kwangu. Ina handioni, handina chandoziva, ndiriwo mwana kunge imi, kungotaura izvi nobuda nyanga akataura zvototyawo vakuru vanenge varipo vosipedzisa pamwe madzibaba ivavo vane ukuru hunenge huchidiwa ikoko. Saka tiri kutaura kuti aiwa, munhu ane zvaanenge aita, imi kwenyu kutarisa handi. Kana uchichera tsana unotochera ubata mashe wozoibata ko. Saka hamusati maichera katsana yacho. Mungoteedza mwena chete. Ndizvozvo. Aiwa ndapedza ndiregerere. Ndinoona hama dzangu hungu ini ndiri mukoma wenyu mukuru ukuru hwangu ndokuti ndiri ndotanga kuwana zvinhu asi ndakatowana vamwe vanotokundawo mashoko pamuri ipapo handizvo asi chandinoda kuedza kutsanangura ndechekuti eh, chinhu ngatingoitai zvimwe zvaitika nokuti baba kuti hehe hausi kuda kwenyewa pane pashandiswa mudima handidya muramba muchingomarana marana mumwe wongokarikana baba varova munhu kana kuukwadza munhu handidi ozochachikwa baba wanaye handidi saka ngatingoitawo zvakangonyarara hazvina basa kana tanzi tahwina kana taluza kana kuti pane mumwe achaparara pamwe ndini ndiri kutaura hazvina kuipa ndimwari anenge aita se ane ndochislogan yedu ndimwari anenge atonga but anenge asiri chii handizvozvo eh, ndapedza nemi hameno kana mune mubvunzo zvamuchada kutaura ivo asekuti vakuziva zvaachaita vachaita zvavo zvavachaita mheno ndivo vanoziva mapointi yavo Pane mhiripiri yakakuyiwa inowanikei? Pane mhiripiri yakakuyiwa. Hanzi iripo. Inovava. Iripo. Yakawanda. Hanzi yakawanda. Hanzi Saka ndakaiswa mvura pamoto. Ndochirongwa chatanga tiinacho mhuri yeZimbabwe ndinovimba vane misha ine matambudziko akaita saiwaya tadzidzawo zviviri kana zvitatu. E, kune imwe nhau iri kutsviriridza munzvimboka yekwaMutoko, Mudzi District. Nhau ndeyengozi. Rambai muinesu e, musationa kunonoka tanga tichiuya. Andrew Neshamba ndozita rangu, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga